Kusangana kwatikuita zvikare pano paTirare 263 ndiri yenyu waTirare nchange ndichizama nepandinogona napo kuti ndakuzivisai manews updates ezvinhu zvirikuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana kwachiri munyowani iri first time yako kutibata muzuva ranhasi chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell kuti inini ndizokuigirai maupdates munguva inotevera. Nyaya ndainezveyo muzuva ranhasi inyaya yamadzibaba. Vana madzibaba ngatimbodzikamei kuvakadzi vevanhu hamubve ndiko kwamunoda munotiona upenyu huchiendeka kana uchidanana nemukadzi wemunhu, asi hazvina kunaka. Nyaya ndainezveyo muzuva ranhasi inyaya yemuprofita. Muprofita uyu aita basa rekuprofita. Pane mukadzi akainonoshandirwa kumuprofita uyu, aenda kunoshandirwa. Madzibaba ava vanozoita basa ravo vakabva vatanga kufambidzana nemukadzi wemunhu kusvika pakutomutora mukadzi wemunhu. Zvikunzi akatora mukadzi uyu, murume wemukadzi uyu akabva aita muvhoni life yake akasiyana nazvo. Haana kuda kunetsana namadzibaba, akaroora umwe mukadzi. After aroora umwe mukadzi, murume uyu kwati madzibaba ava vakanotora zvekare mukadzi uyu vakatanga kufambidzana naye. Vachifambidzana naye kudaro, murume uyu akazozvinotisa kuti mukadzi wangu pane zviri kuitika, vanhu vari kutaura kuti parikugara vachipinda madzibaba pamba panapa. Madzibaba ava zvisinei here namanyanga riputirwe, one day vakabatwa vari mumba memukadzi wemunhu vachiita bonde nemukadzi uyu. Zvikunzi madzibaba ava vakarikitwa. Video iri ndinaro asi hatina kukwanisa kurisa pano paYouTube. Ndaisa nhamba dzangu mucomment section. Kana wada kuona video iri pinda mucomment section wouya kuWhatsApp bongo ndinokumbira video remadzibaba ava varohwa zvisingaite. Tasadza kusarisa pano paYouTube. Takarisa pano paYouTube tinovharisirwa account yedu. YouTube haidi violence, haidi zvinhu zvinoropa. Ndichingoti kunana madzibaba, siyanai nevakadzi vevanhu, unofa usina kurwara. Ndinokumbira kuti zvinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Varoda video uyai kuWhatsApp.